makulu dinyame tishen is ye. Nasi nda uya ntine nyaya imwe katika mazwada rika ayo ya uyo anaitwa Markarm, Rast Markarm, na advocate Fadzayi Mahere. Vanhu baka kwansa ku resign from parliament kuti walati pangari kule wavana wana uri kule wavana vavana shabangu watiti. But baka ngo decide kuti right isusu since tisu kuona kuti mkuru wedu asia ubatu advocate nezo jamisa baka isusu chichigeza chichisi yao nekuti atinga kwansa kuna mba tichita mge tena tukita against mkuru wedu mashandiri nge tichita so ndoku pavasia baka resign kwa parliament zofa sato ziviskwa na Speaker of Parliament, Muzwara ni Zuru akati Mahere and Markarm are no longer members of Parliament. Zvinhu zvakato confirmwa, chidindo chakakonfirmwa, vakarizaina zvavo Parliament, but zvose zvakonfirmwa, zvose zvose zvakabva zvakonfirmwa na Speaker of Parliament, kuti zvichokwadi vanhu ava, havasisiri ma members of Parliament. Anenoti apa kune nguva tione vacant rinenge ravhurwa kana kuti vachaita sei, handisikunya kuziva kuti chii chaitikeko. Bhozi vakangovhura vacant futi ka, muridzi weikoko, anombodzokera futi, atonachimhanya, atona seat rake, akutenda anda new movement yavo, blue movement iri kungotenderirai. Ameno kutisucha famsikuwa seye papo. Pati mwerezi papo idonye ya nataka kupatira hini sa nyame tishen. Chiku kuzili sa zimu se zinu. Shinika shishitika. Muka tipu watikandi kana kama mwerezi ziwa kuti inini njino garanchua pano. Ninyaya zaka kosha. Nekutindaka pikira. Taura nyaya.